wane confusion about konzesa kuti rwisanisa kwari kuita mumusha kubudiridza nemaitiro ari kuita ndekuti kudai so pakutanga wakauya kumba kwedu isusu kuuya kumba kwedu achitudza maproblems anga achiwandisa kumba kwavo kuti kumba kwedu isusu tinoneseka but tiri kufamba maprofiti tafamba maprofiti tiri kubata bamukuru kuti ndiari konzeresa zvinhu right zvadaro tikati mune umboshuva here nezvinhu zvamuriita sei zvamuri kutaura ende for sure wasati wazvitaura izvozvo seungotaura tiri family zvaingotaurika kuti but bamukuru uya akatimonerwe zvangodai so but pawakazvitaura iwo takabva tatotora semukana watabvunza shuva mune umbowere nezvinhu zvamuri kuita sei zvamuri kutaura wakati hongu muprofiti ndizvo zvaridini zvaari kutaura ende for sure vanhu takaunganidzana sefamily vataronga zano rekuti tikwanise kubata bamukuru eya tiite sei tifambe semhuri tione kuti chii chikutora nzvimbo ichokwadi here chaurikuita sei chauri kutaura bamukuru vanonzi Jacob Mandioza akauya padare last time apa neruoko rwake bamukuru tafamba naye muprofiti akambata shuwa uroyoya akataurwa nechakati sekutaura kwavo kwangoita iwo wana mhanya wangu sekutaura kwavo kwangoita ndio mabudiro zvakadii azvakaita profita akauya zuva remangwana racho obva abvisa zvinhu zvakabvisa pamba paJacob abvisa zvinhu pamba paJacob Jacob ndo pakusara akuchiti nini zvaitwa pana pachifeki obva ndonomangara kwashe Mandela vanobva vadaidzwa kwashe Mandela ishe Mandela ndo paari kuti imimi vanhu vekwaMandioza itai sei fambai futi mafamba kuenda kwamuchaenda muri kuenda kusina mbobvira kwakaenda nemumwe wechi ne1 of family yenyu iyoyo saka tichakupai muzukuru wekuti muite sei mufambe naye ende muzukuru takapiwa tobva taita sei tobva tafamba naye emphasis yakapiwa namambo naishe Mandela ndekuti taramba kunzwa kuti mune violence yamaita sei yamaita sekudaro zuva rakasvika rekuti tifambe naJacob takafamba naye rasvika zuva rekuti tifambe naJacob iwo wangatanga nyaya yavo iya wakutanga kutosobhotiza isusu tanga takuuya kutoti takuataka tichidzoka mashure achichadini hazvichaiti tikati bhora redu toripenda naro svikatadini tanorigowesa tinyatsoona kuti chii chiri kuitika tichitori munzira tisati tatomboona neanza kuti zviri kuendei chii chichazoitika wani wavo munin'ina wacho mukoma nemunin'ina wavo nemunhu wani ndo pari kuenda kuna bamukuru yako kuti bamukuru ndatomukumbira ruregerero zvinhu zvese zviri kuitika paya paichi ifeki apa mago atodenherani adenhera isusu so tikati inyaya toita sei yatangwa kare plus maproblem tagara titorinawo ari kunesa mukufamba kwari kuita anza chaiyo tinotodini tinotoibata saka tichadzoka kumashure ngatiende mberi takafamba naye bamukuru takasvika patakasvika sekutanga akabatwa bamukuru futi kuda kuti muprofiti wanga wataura iwo akaita wekutanga watakaenda isusu uyo anda kutaura kuti amuhauya anga wechi2 akamunongedza uroi panongedzwa uroi payapaya ndo patakatanga kumuitira hasha kuti bamukuru imi muri kungoramba zvinhu zvese asi muri kuramba muri kungobatwa chii chiri kuitika warivazongoti pamudano ngaite sei ngachiperi ngatifambe mambo akati chanambira akati musaite sei musana vatafamba pataendera mberi takati tatifambe naJacob kwakaenda kunodoka takati cheu takaona Jacob pasina ariwa pasi atisa vaenda kwaruda kupolisi aenda kuruda polisi takutanga utsvaga munhu aendepi sekuti isusu chatakafunga ipapo tafunga kuti nekubatwa kuri kuita munhu pamwe nezvatamboita kudomedza kumbomuchitidzidzira haaseri kana kuti atonofunga kana kuzvikanda mvura kana kutodini nekutya time tose zvine tiri pakunetseka ruda polisi yakabva yafona uye kunoku mune mhosva maita sei muri kushunguridza Jacob Mandioza tobva tenda paruda polisi payapaya tiri kusvika nyaya yenyu ndei ndazwa kuti muri kushunguridza Jacob Mandioza ari panapa kataiwa ruda isusu hatina kushunguridza kwataita sei zvaitika ndezvakadai tine nyaya ende tapiwa go ahead nani nachangamira hatina kumurova kwataita sei kwataita panongozoka nyaya dzemufamily mune matambudziko amuri kusangana nawo pane pangu pekuti mogonosvika pakuoverreacta but kumurova tunoita sei hatina tobva tampa evidence shuwa yezvinhu zvakazvichitinetsa tine matambudziko akati neakati nakati
panguva ipapo paruda ipapo panga pane hwani wedu munin'ina wangu anga akabva kusungwa, anga akasungwa nemhosva yanga akapara yekurova baba wakewo. Saka ari paruda ipapo ane kubudirwa kwaakaenda kunodini kunoita. Saka ruda payakazvizwa ndisu futi vanhu sefamily nemunhu yaarikuita sei ari kubudirwa paipai kuti takaudzwa kuti tiri family titone hwani wedu ari panapa akadai dai. Ipa ndo takatowana information yekuti kumuruzera kuti munhu wenyu akasungwa takasunga akari panapa angachita sei anga achibudirwa. Tikati hatina chatuziva ndimi kutotudzwa asi mane ruone wezvinhu zvatiri kuita. Ruda kati aiwa imimi fambe nemunhu kungonzwa chete kuti marova munhu uyu tiri kutora mese toita sei tokusunga. Ende for sure takasimuka na bamburu tobva taenda patafamba kwatakafamba patakabva from there hatina chisviro chatakataurirwa. Saka tichibva kwaShemandeya zvatakataudzwa isusu nemuprofiti uyu akaonekwa nanamhaya wakati iwo musazofe makapa kukurumidza kunopa decision yekuti aiwa taneta saka ngatiende kunobata badza nyaya haina kwainodini kwainoenda hapana chinogadzirisika. Iye ndo zvakachitotaura kuti aiwa imimi kwese kwamurundiendesa handisi kuda chatongoda direct kubadza amene vanhu vakabvaripo papi bamunangaripo uyu ndichakaitonharo kwazi aiwa ngatichiite zvarudini zvari kuda aiwa kani ngatisaende kuchiba kubadza tisatanyatsogusikanapo tikazi aiwa ndaneta nekuti nekufamba topedza mazuva manga tiri musango tichaita nhare ndibaba ataura ndo patiri kuenda kubadza kuyakuya takasvika manheru zvikanzi handiite seinini handiite zvekubatisa handiite bamama uyacho manheru process yake handiite manheru raraimoita paedza kusvika kwakaedza kunze baaita zvakaita process yake. Chakandishamisa paakanzi akande pane hakata dzinenge chikando kuya akakanda hakata dziya zvekutoradza ane experience yekutozviita mupostori but makandira aizviita zvakatonishamisa. Asi kutaura chokwadi kubva ipapa handisira kunyepa badza riya rakaiswa pamoto robva ratsva robva ratsuka kutsuka chaiko chaiko handisira kunyepa handisira kudi akaribata badza riya haana kutsva jakobva haana kutsva akaribata badza anoita sei haana kutsva aregerawo saisu takati kaanazo tapusa ona varume zvinhu zviya zvando pazviri tichidii munhu anodiwa ini tikati aiwa rume isusu hatisi maprofiti baisu hatisi ng'anga baisusu hationi zviri mhepa dai taiziva katakatogara takafamba nenyaya yacho kare but hatisvitsa kunoko muprofita akadii akatiprofita newamwe wese atiprofita murodi iye muprofita akaprofita kuti uyu muroi ndiye futi watakudii watakudzokera taure nyaya yake pasva tiri papo tikati aiwa ngatimutese ngatimufonere muprofita watamufonera iyo muprofiti wakati munhu muroi but kunokubuda evidence yekuti asi chibo asi muroi hanokutsvakwa profita ndevati aiwa sei mazoendere kubasa handina kudini handina kutaurirai anyway mhosva ndiri ndinechi ndinayo ikati kudhara onai zvatakuchita takutaura nabamukuru izvezvi tachinhwana zvinhu zviya zvakatorwa neprofiti imi pakatorwa mbudzi dzamakanzwa achitaura mbudzi dziya dzakatorwa dzake dzekudanga mbosho yanga achitaura inogara ichimurwadza akatorwa mbudzi mbosho kati bamburu zvatakuita panapa zvamakatorwa zvese nemuprofita wayo nhasi ari kunoita sei ari kunotidzorera ende achatitaurira rizini yake kana akabvaiza cheteka isu tachinhwani futi we are going to attack him sekuti achatiudza chirangwa chake ndechei akasatipa anza hatisunowirirana neko ende for sure takafamba takutowirirana takatoenda tichitowirirana takutoseka tichitojoka tafamba kubvunzo kufatanga futi yakutanga omboita futi nharo pakuita nharo pakuita nharo dzakatangira pakutakati imwe wakomanene ini handiti ndazinenganga ndadini reni ndachena handichadiba zvekuramba ndirudini ndirunezo ndakutocheka neapa ndidini ndiende kumba ndo pakatangira hondo pamakazozwa ita rotanzini takaziwewe kana totoenda toileti tichibva toitira kati iwe shamwari paipa wakazotitiza tiri kuwaona hakuna vamunhu hatichambokupi mukana kuti uite sei uende ende nepane time apa ukangonzvenga hatichatodini hatichakubata banguru takamboidapo ndo zvakaitika takamuti hakuna kwarudini kwari kuenda banguru takafamba naye tikasvika pamba pemuprofiti kati profiti tipe tinzwe tauya wakati munhu muroi asi taenda kwabata basa anodini haana kutsvabwa profita akati anyway inini ndine chokwadi chekuti munhu ichi muroi imi matazoita zvinhu zvandakadini zvandakakuudza saka imi hamuna mhosva hamuna chamakaprofita
hamuna chamakaprofita. Mimi profit ndini ndindakakudza izvo, saka ndane mhosva iyo. Mhosva iripo iyoyo, zvandakuchita ndakufamba nemurume uyu tochienda kumaprofiti tobva tete kana kudzin'anga dzacho tienda kupiwa mvumo naishe Mandela. Tafamba tichienda kun'anga kwacho kusvika kubadza kwacho kwazoenda. Inini ndikatsvaka ndikabatwa ndine mhosva yekuti ndakupomera kuti iwe uri muroyi, ndiri kubhadhira mombe 2. Iwewe ukaonekwa uri muroyi, iwe uchandipa mombe 2. Zvakweshana uye ndopakuti ndopa kuchibvuma kuti shuwa ndadini ndakanganisa. Jakobhuya akukanganisa akuchibvuma kumuprofita yawo kuti aiwa shuwa ndadini ndakanganisa, ndakunyeperai kuti makaprofita zvenhema. Saka nyaya zvawabvuma kuti ndakaprofita zvenhema, pochiitwa sei? Paroda evidence apa yekuratidza kuti iwe wakaita sei uri kutanisha image yangu ino kuti ndiri kuprofita fake. Zvikanzi haya ndobvisa nhendandavo. Akabudisa mari madhezi acho kwakune mari $2 zvegreen so abudisa zviri 2 obva apa muprofita uya nhendandavo. Zvikanzi nyaya yapera, mari ndichatakura ndoendesa kwaishe Mandela. Kuratidza mucherechedzo kuti Samandiro zvakandinyepe anga nemhosva kundinyepera kuti ndiri profita zvefake. Saka azobvuma nhendandava ndeiyi. Tikati zvaita. Saka zvakadaro Samandiro nyaya yatakuchiita panapa zvakazochiita uyu. Zvatakuchiita panapa zvimwe zvacho mune muchiitawo zvekushandiswa, hamuite sei? Hamuzviziwe mune chivanhu chine chiitiko pamuri pakwacho, zvimwe zvacho hamuite sei? Hamuzviziwe. Asi mune nyora dziri kumusana kwenyu dzeuroyi. Saka ine zvatakuchiita process iyi tichiipedzisa kusvika kuti zvabva zvapera, ndiri kuuya kumba kwenyu mangwana mese mounganidzana. Ewo tabvumirana. Takaenda shuwa kumba mangwana muprofiti iyo ndopanosvika. Bamukuru akatuma mwana kotenga mukaka wanga wataurwa nemuprofiti nereza dzacho dzekupara nyora. Yakasvika nguva yekuti aparwe nyora dzedzi, vakadzoiswa vakabudiswa kunze. Kubva afungura kumusana abviswa hembe obva kumusana wake. First time yangu dziona nyora dzacho dzasingadziziwe. Dzanga dziripo 3 dzasekutaurwa kwazvanga zvakadini, kwazvanga zvakaita. Dzikaparwa yekutanga yobva yaparwa, yechi2 yobva yaparwa, yechi3 yakuparwa. Akadairira kuti iyi yange ikatidzikei, iye munhu akadaira kuti iyi nyora yange ikatidzikei. Tese totoseka panguva yotanga kuita majokisi nayo, tikati haya dzikei mudhara tichitoita majokisi tatoseka naye. Wotati zvinhu zvati zvapera izvozvo, hambeno zvakaita muprofiti chiwano chakaita bhaamerera hoko pashi pamba pake papo nehuku yakaita zvakaita akauraya kamurayire kakaitepo papa. Akaisa ropa pasenda peruwanza. Right, tabva ipo papa. Chakubhuya ndopakutanga kuti aiwa kuti atanga kufurirwa futi nevanhu handichazivi kuti chii chakaita. Nyaya handinoita sei baini handinoinzwisisa. Akunoyo mangara kupolisi. Polisi kwakuendeseti kuenda kuruda, akaenda nomangarira kunyanga. Zvikanzi ruda inoita fake. Obva inonomangarira kunyanga. Yobva rasvika dhere kuti itongo pakoti. Dhere akasvika. Vanhu vakauya shuwa nyaya yakatongwa. Yatongwa nyaya, akadyiwa nenyaya. Uya chiripo judgment yakapiwa na judge mukoti. Akaraswa nenyaya. Akazi iwewe zvinhu zvese zviri kutaurwa zviri pachena kuti violation vari kuita. Zvabva ipapo isusu musha kwedu chainetsa chacho, matambudziko ainetsa, kushuwa kwainetsa, kwete zvimafanidza. Kwaifiwa pagore kwaitofambaba, ende tina baba weava vana vari kubudirwa vakafa vari 2 kuti mwezi wiki rino vapapera 2 weeks mumovha wafa. Ndio chimiro changa chiripo, kupenga chako vanhu vaipenga, kuroorwa vana vairorwa vachiita sei vachidzoka. But kubva pakazi taisvika pastage yekuti yaparwa nyora dzake uroita tadini tagadzirisa, takaona change. Kutanga toona kuti zvinhu zvinenge kufamba kwakanaka kazvakutodini kazvakutoita. Tanga tisingazvitarisiri kuti kana family medu mune munhu anokwanisa kutenga mota, tasingazvitarisiri baizo bhurugwa chato rekupfeka zvaitodinesa kuti tichitengwa bhurugwa. Bari kubva panguva iyo takatanga toona kudini kureruka ukopera tabata banguru. Right, nhasi unosana awana mhaya wakuenda kuna bamukuru wayo wakuta kuti aiwa zvakaitika zviyazviyaka hazvisiri izvo baba akaitwa feki. Vanhu ivo vava kutaura isusu manje takava basi takamira navo paproblem yaunga nayo, ndiwo wakaita sei wakatifurika. Apa isusu pazvaitika pese tatiri musana tatiri mumanana Harare kumabasa, apo vanhu vayo ndo wakaita sei ndiwo wakatifurika.
asi dambudziko ranga raitika kuti zvizochidaro watangudzoka kuna bamukuru panguva yatakaita zvese izvi wanga uri good books nabamunini wachidanana naye uyu bamunini panguva pamashure mbijana pawasiyana ndopakuchichena kuenda kuna bamukuru yavo wakumutaura kuti vanhu vaya vaya zvavakaita vaya vaya zvanga zvisizvopa asi evidence yezvakaitika zvacho itoripo machanges takamaona mushure mekunge aita nyaya yako ndeyekupomera kuti vari kutirwisanisa neukama vari kutirwisanisa bhozi bamukuru yeizvezvi munhu anangana naye ndisi isusu atoti haatodi nekutotoda kana vana vachoka havatodi nekutiona pamusoro mako Mutasa ingozi Saramatazha zviri kundishamisa zvekunditaurira mukomana kuti kwazi wakauya kumba kwedu kotitaurira kuti baba mukuru murori inini ndingoda kutaura chokwadi zvakaitika inini ndakabayiwa ngechibayo uyu baba munini ndiye akadaidza muprofiti nandisingachabva kunini nekutaura nekuti ndinini kana kuti ndiziva kuti zvakafamba sei handinombozviziva ndingoda kutaura chokwadi izvo ari kutaura izvoti ndakazonongedza kuti ndibaba waMariya wazoda izvi nditora muprofiti kuti ndiye wazoda izvi handii ndakambomudaidza be ndikundishamisa kuti kazi iwewe ndiye wakamudaidza nokudaidza be uyu baba munini ndiye akadaidza muprofiti ati nyaya yake iri kuba mukuru wakabatwa sei asi mimi ndima kuti zvakaitwa zvese zveyapa mukuru dai anga ari panapa anga ataurire chokwadi inini dai baba mukuru yaaripo haana kuya bapo kumutaurira takabva tomutaurira zero kuti baba mukuru koti yairi futi musesakati takatomutaurira inini ngabva nditaura nechokwadi hayi ndingataura nechokwadi nandi ndamusiya be aiitinojekesewo panyaya yapabamukuru isusu takasevwa mapepa zita handini soromoreka ndeu saka takasevwa mapepa tiri 1 2 3 pakutanga takasevwa tiri 4 naye baba mukuru iye saka isusu tinototsvaga kuti dare rino ndo rakamubvisa here nekuti iye ari kufambawo aiti ndakachena uyo ndiye ane zviro ndiye ane zvidhoma chichi akamuchenesa wacho hatisiuziva kuti dare rino kana kuti pake asi shuva kuwirirana nemadzimai akuwirirana naye because iye anoti pesa pafiwa wakazi wacho vanoti ndevake saka akuwirirana futi neava inini ngabva kutaura chokwadi kana baba mukuru wacho aripo inongoda kutaura chokwadi baba mukuru wacho dai uyafa kuti ataura kuti ndakapindirana naye ngepi kana bamukuru pasina kuna vatu endi samani tarenzo saka pana kuti ndingoti shuwa ongu takafamba ndingoti Christine Matasha takafamba takaenda shuwa nawawati wagara dariro zvazi bonguru ndidini tiri kuendepi tiri kuenda kumuprofiti tatosudzwa kuti bonini uno mwana wakanga kutenda musoro patosudzwa kuti mwana wanga kutenda musoro ngenyika takaenda shuwa epi takaenda nabonini handiyangatoziva kune muprofiti uya kumhiri kwamuzinga ndiko takasvika matabva kumhiri kwamuzinga kuya uko bonguru bhangozi bonguru nei bhangozi zvanzi ione mwana wako uri Jubek mwana wako uyo usingapindirani naye baudididini ba abonguru yabva wemboita makakatadzwana vatazoti takazoendazva kwazi mukomo wekwamusarira ngozi musarirawo amene oprofiti wake nanhasi haasi uchaprofita ba ndiri bonyepa ba anga hasi chari profiti ba tazondoenda futi uko takaenda tauzivo pang'anga imwe ng'anga yadzipo izipo hatangopinda futi ipapo ameno zvakazondotaura tichi takabva tangozi mazara chiva tagara kunze vatandoziva vanhu vaundobuda vanhu vautodini vanhu vaundopopota kunze vatadzokerepi kumba tadzokera kumba kwakwaya mwana waboni vatazi kuhauna indikuwo waprofito yaumaonamo taenda konamatirwa tanamatirwa alright pakuzi bamukuru akanda naye kubaza bamukuru akanda wakati munhu wacho anofanira kunge ari kupindura
hapo ba saka kutaura kuita muna zvokurubatsira because pana anofanira kunge kuzvipindura ende munhu wacho anofanira kuzvipindura iyo hapo ba akamanitoa because imimi kuzi muzi mune nyaya anofanira kunge ariwo pana pachitaura nyaya yanyaya aitaura chokwadi dzake tuye unde wakambona tiupindurana naye because hatisi zvoramba tikufungirana ataura nechokwadi munhu aripo tikatapedza pamusoro changamiri tadzoka zvemudariro iduria taenda paurembo chirembo wekutanga tatawana chirembo wekutanga ndizvo zvataura zvekuti nechituwazi sama changotaura zvinhu zvakafanana zvinhu zvemumusha hanzi nayambanga achitaura chirembo wekutanga ataura chiti baba mukuru ane zvinhu zvanazvo zvekuharara ama chinhu chiriwo chekuharara nhekwe inonzi nhekwe ane nhekwe ukabatwa kudu achibva bvumirana zvekuti nazvo izvo ngasanganiswa pedwani asi nhekwe yedii nhekwe yedii tikuita pana pamukuru